Paka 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 paka. Ah, nyaya iyi yandoda kutaura panapa ka. Ehe. Kunobva vanhu vaMupembe. Ya. Kunobva vanhu nezvinhu zvamuri kuona zviri kunetsa madzinza nevanhu vari kurarama, zvimwe hazvisi zvanhasi. Zvimwe ndezvekare. Ndosaka chinzi zvinhu zvinoda kuteverwa. Zvichienda kopi. Murume imhuri ari kutaura achiti bhosho. Tine nyaya iri kutinetsa isusu, hatina kutowanda, tasara vashoma, nekuti muimba yega maingonzi munofanira kuzvarwa mwana wani. Ukangozvarwa uchiti ungafe. Ndozvaitika. Kozvarwa wani, ukangozvarwa uchiti ungafe. Saka rudzi rwedu harunambogara rwakura. Hatina kungogara tawanda. Hatina tawanda. Chii chakaitika? Zvikanzi pane vana vakangofa vari vaviri panguva imwe chete. Tobvunza kuti vana vafava zvinoda kuti zviitwe sei? Ndobva kwasheedza mbuya amai, amai vaamai. Zvikanzi a pane ngozi, munofanira kuti muripe ngozi. Zvikanzi ngozi kwa tisingazivi isusu zvokutoenda pane umwe utungamiri. Zvikanzi iwe uri kungoti pane ngozi, udza vana ava kuti ngozi yauri kutaura nezvayo ndei, yakambovapo sei, yakambovapo sei. Zvikanzi ndo zvandataura, ndiri kutoda kuti kutoripwa nemwana asati akuziva murume. Kachimba kangu kari apa ndo munenge muchigara mwana iyeye achizvibikira ari ikoko. Pakati perudzwi nefamily iyi kana kuti mhuri iyi kwakashayikwa munhu anoti ndini chatora mwana kunoita mwana saizvozvo. Amai vaive kutaurwa nyaya dziya dziya vachibva vanzi izvo, ah, hanzvadzi yavo yanga ichirwara negumbo. Zvikanzi kurwara kuri kuita gumbo renyu hanzvadzi yangu, ngatifambei, pane kwandinoziva inini kunobatsirwa vanhu. Ndokubva vaenda ikoko. Vaenda ikoko, mukati mekubatsirwa zvikanzizo kubatsira ndakubatsirai, but ndaona imimi munofanira kuti muite mari, rudzi rwenyu munofanira kuti muite mari. Mibudo inooneka sei? Nyaya yatanga ndisisina bhudhawo varipo two. Akazosara akutaura nyaya dzese ndo dzakaitika. Iye hanzvadzi yamai ava yacho yakamborwara gumbo nekuti amai vakazofa, ndo iripo iri kurarama izvezvi. Inzwai zvakazoitika. Zvikanzi ndiri kukumbira kuti mupinde musango umu. Hanzvadzi yacho kana vapinda musango umu muchasangana nemhuka. Mhuka iyi kana muchinge maiona musatya, itai zviri kuitika ikoko. Moita zviri kuitika ikoko. Ikoko. Ndiri kukumbira maprofita, varotswi, n'anga, vanonamatira, mapastors, family iyi yaunza nyaya pano kuti iri kutoti vanoti vanozvigona vadanei vauye ipapo ndikusanganisai, nokuti havana kutombomira mushe. Vanhu vari kufa rufu rwavo zvavaita vamupembeka vaiti vachibva kunoviga mumwe vachidzisa coffin mubhokisi, vanonzi wamasiya kumba achirwara uyoyo afa. Afa. Vachidzoka ipapo vanonzi muchibva ipapo kwanzi ngatichiendai kwanhengi, nhengi afa. Vakakurohwa ka1 nguva diki diki vasati vafema, vanhu vanga vatopera. Vakunzi vakuchiratidza kutsvaga mari vari musango muya muya. Hanzvadzi yakapinda musango ndokunosangana neshumba, shumba ichishama muromo ichinzi ndoda kuti utore chinhu chiri mumuromo meshumba imomo, usatya. But hanzvadzi yakatya ikadzoka ikati, ah, ndakundikana. Zvikanzi haana kusimba. Haana kusimba. Vatiti vachibva vapinda, vatiti pavakapinda musango memo ndokunosangana neshumba iyayo, ndobva yavhura muromo, ndokubva vapinza ruoko, ndobva vabuditsa chinhu chavakabuditsa, ndokubva vauya chipa mubatsiri. Zvikanzi wakasimba. But zvandiri kukuudzai ndezvekuti kwavakaenda, vakaenda kumakomo ekwaMutare vachibva kune imwe nzvimbo iri pedyo neHarare. Ndo makomo vakanopinzwa mune masango ari ikoko vachinzi torai zvinhu izvi munzvimbo iyi. Vachibva ikoko vakanzi izvo hongu zvamapasa zvamakwanisa kutora zvinhu izvi, hamudzokeri nebhazi, nekuti mukadzokera nebhazi munoita accident, hamusviki, ndozvinoda mushonga wenyu, munofa. Muri kudzokera netrain kana kudzokera netsoka. Kuti vabve kwaMutare netsoka hazviiti. Vachibva vapinda mutrain, hanzvadzi ikati, ona sisi wangu, train inotinonotsa. Zvikanzi ndo zviripo. Ndokubva vabva kudaro ndokupinda mutrain. Vapinda mutrain, zvikanzi kana masvika kumba, zvandakupai izvi, muchipinda pamba hazvitenderwe kupinda nemi, munofanira kungodana mumwe munhu momubatisa, ndiye anopinda nazvo payard. Hamusi munofanira kupinda nazvo. Apa hanzvadzi isi kuziva uyi nekuti apiwa zvinhu sisi. Sisi. Ndobva vanosvika amai ava vachisvika pamba vakashivedza munin'ina wake wavo, akwa utitambiri here? Asi hamusi kufanira kuti tadzoka here? Zvinoita kunge zviri normal. Ingawani ndakafamba nehanzvadzi yangu kuti inobatsirwa, ndokumhanya, "Ah, haufariri sekuru radzoka here?" Tati unobatsira musikana, ndokubuda mugeti ndokuenda kunze kwegeti. Kana uchitambira munhu, obvious. Unototambira zvaakabata. Zvaakabata. Ndobva agamuchidzwa bhegi ranga rine zvinhu izvi, ndobva apinda mukati. Achipinda muyadhi aenda 2 days nokutanga kutodonha, munhu akurwara, achibva tofa. Ndopaatangira kufa. Nyakutambira bhegi. Nyakutambira bhegi. Amai ava vaigarawo naamai vavo. Nguva yakarwara amai vavo, kuti amai vavo vaserious, vakabva vabuda pamba vachibva varowa pasi. Amai vavo vakatofa ivo vasipo. Zvikanzi vigai, vakatodzoka chitonzi amai vanga vatoviga. Ndopavakadzoka panzvimbo. Nyaya yacho ndikakatoreba, ndikatotevedzera kuti ndiri kuona mesi kufa kwandakufa uku, ndichazofa after 3 months ndafa, but izvezvi muchindiviga ndinenge ndiri mupenyu. Zvese zvinenge ndichizviona. Handisi kuda body viewing, angonditarisa chete ndiri mucoffin, ndomusvipira mate kumaziso. Havana kutoa body viewing. Hapana kuitwa body viewing. Hapana kutoa body viewing. Vakangoti vanhu vakavaona, vanhu vakakwanisa kuenda kuhospital, kumochari, vachinoti uyu ndio hama yedu iyi. Hama yedu. Ndokuonekwa kwavakaita chete. Vakumba vakangonzi gadzire gadzire munhu. Ah, munhu atoshata, munhu atoshata, munhu futsirai munhu. Ndobva vafutsirwa. Ende vane zvakawanda zvavaiona zvaitoratidza zvechokwadi kuti munhu chii, munhu mupenyu. So vanhu ivavo izvezvi dambudziko rakasara riri pavari nanhasi riripo ipapo. Ende zvinhu zvaamai zvinoratidza kuti zvakasara zviripo. Ndiani ari kunze, angave muprofita kana n'anga, anogona kutibatsira kuti zvinhu izvi zviende nemunhu wazvo? Nokuti akafa ndiye munhu wavari kutsvaka. Vatenderera, vatenderera, hapana chiri kubuda. Variko here vakasimba? Kwanzi mbudzi kuzvarira pavanhu, unzi idzingirwe ichi, idzingirwe imbwa. So vari kuti kana pane vanozvinzwa, nhepfenyuro ine vanhu, nhepfenyuro ine vanhu vakawanda, inoteererwa neruzhinji, kana aripo wamunoziva anga asina kuteerera, muudzei kuti kune chiriko, ngavatibate. Kana aripo ari kutozvinzwa izvezvi, uyai tokupai nhamba, musangane ikoko mubatsirane. Asi vari kuti kunoda vanhu vakasimba. Chinhu chakatorwa muromo weshumba. Chakatorwa muromo weshumba. Mari vakazoiita here, kana kuti havana kuona mukana wekurarama kuti vatoshandisa mari No. yavo? Amai ava zvinhu zvavo kwanzi vanga vanazvo. Vanga vana. Murume wavo vanga vatofa kare. Ende vana vavo pavakauya parufu, vanotomborara, vakangouya parufu nekutorwa pasi achitotiza futi, vanga vasingadi kugara ipapo. So hatizivi nyaya iyi nevabereki kuti chii chiri kuitika kumhuri dzavo. Iri kuramba ichidzoka kuti vabereki vari kuramba vachidzoka, vachidzoka. Hongu, vamwe vanobuda chinovhima musango, but vamwe vanovhima mumba. Ndizvo here kuti unovhima mumba mbudzi yawakatenga kudzera inorara mudanga? Wotanga kuti bhoki. Bhoki sa sa. Ah. Ah, chati vamuchefa, endai munodhila nezviro. Amjeve. Ano.